kune varume vakabroka sorry vanopfeka masocks akaboka sorry vatiti vakanaka tivaudze hakudyiwe kunaka sorry kune varume vakaflopa Bingo Production. Your Olivier Day, Miss City, your boss Bingo, your boss Willa. Kana mwana andina, upenyu wakanaka andina. Chandinoti changu. Listen to the lyrics of this junior. The message is in the music, and the music is in the message. Kumbofamba medzisiro yacho ndichaguma nakukambaira hanzi pavakasunga nhumbi neupenyu hwedu ndipo pavakasungirirwa saka dai vatisinungura pamwe mhosva yacho tairipa moyo wangu mune ronda ndimenya kubereka nyakutitumbura yatovengozikai vana venyu zvachitungurudza Real deeper. Big up yourself in a boat, Babuda Zaba. Right, am I married? Pamaka nyora songi. Mamaka dzamirwa chaizvo. Yeah, songi. Zvinhu zvino ende ukateerera zvinhu zvinowanika mune mhuri dzakawanda. Chokwadi. Amene kuti makanyora sei? Is it based on a true story or makangoona zvaiitikawo kune? Based on a true story. Nekuti panguva yandakanyora songi aisiya nhasi songi. Ndakainyora ndisati ndakunze maimiri. Musati makunze maimiri. Ndatomunhu mukuru but vamwe vezera rangu vana vavo chaichaiwoka. Vatokona kumafomu hanu. But in festival yangu ine 3 years. Right. And after this song, amai vangu vakapindira ndofunga kuti vakanzwa kuti mwana wangu uyu ashungurudzika. Inondibata singaite nekuti unozati kana wanherera kazhinji hama minomitiro wadzinoita. Handida hangu kanyotaura zvakawanda nezvayo. So yeah, I can feel it. Zvandakafesa unozati kumunhu wechikadzi hakuna chinhu chakakosha kuti ungonzi uri amai. Kana kuti une chako chaunonongedzera kuti chandinacho ndeichi. Like sekunge pandiri panapa handina chandinacho ngoma yetatu asi ndine vana vangu vandinoti ava vana vangu. Saka chinhu chakakosha zvokuti vamwe vanhu vakandiona kana kuti vanenge vachitaura kuti ye kana ngasiye mwana kana tichi avazive kuti ndakatambura sei kuti ndinge ndine vana ivava. Ndikupanzwa. Ndizvo zvaiwanda panzwa maimiri. Pana tumira message panonzi amaizwi rashe hanzi ndipire vamaimiri $20 ndinokupai mari yenyu. Ndikati aiwa hai ndinoita pamberi pavanhu boku zvinoda evidence ka ndozodzorerwa mari yangu vanondipa mari. Ndotenda mukoma. Yes. Maizwi ndotenda singaite ndotenda nekusapota madzimai. Ndafara zvikuru. Aiwa blessings in ZFM Stereo, my station, your station. See. Kumbofamba medzisiro yacho ndichaguma nakukambaira hanzi pavakasunga nhumbi neupenyu hwedu ndipo pavakasungirirwa. Right about now. Ndamota amaimira vanganya kudzamirwa rikanibawa paridhimu vapedzere ridhimu shungu. Naro iro.
saka kuda kundikondorola kunge modulator zvese zvandaite vachizvicalculata nhasi ndakachaja nhasi ndakapaparika ndauya ndichibhoila kutopfuura radiator vhuvhumvhum ndochimhanya kunge wandabhumbum nematombo ndovaponda zuzumzum ndini ndiri kukondorola vanhu vese kunge foni vodha kungave kuchina yemvura ichagasa ini ndiri mubvumbi ndoramba ndichisasa pari pamangoma haiwa kubasa Pull up again. Turn it up again. Boom. iyi andakuimba manje ndiri kuitira vamwana vanojaja mastreet mandofamba vamwana vanojaja vanhu vanoona mastreet masingle mother and so Right. saka iyi isongi yekutaura kuti munhu auzive zvinenge zvakaitika muupenyu wemunhu saka zvese zvakatangira ndiri form 2 pandakabatwa chibharo nevarume 2